Right. Sorry guys, I'm always not prepared enough. Don't know. Right, let's try this. Okay, so guys, we're here talking about my ZIM celebrities. Yeah, ndio. Zviripo nezvokudai so. Dzimwe nguva tinotadza kunzwisisa life yevanhu vari famous or well known, or let me say my celebs. That should be a discussion for another day. My celebs, go to celebrity. Are you famous or are you a celebrity? Right. I'll try nekutanga nekudefine yandingati nini ndandakaplanwa ndodefine chiko. Right. Munhu tingati pathological liar. Pathological liar tingati munhu akaita seko. Tingati munhu anongonyeba compulsively. Tongoti munhu anonyeba compulsively is a pathological liar. Munhu kuti nepasinganide nhema anongokarira ngotaura nhema. Zvokuti anogona kunyeba zvisina reason. Even nyangwe angarega kutaura hapana zvakagaina panhema, but anongonyeba. However, anongonyeba zvakadaro. A pathological liar my intentions are tingati kawana ngada kuita hero. Zvinhu tu pathological liar inonyeba kuita hero. Kana kuti sympathy, to gain sympathy. Kana kuti to gain nothing. Pamwe pacho anodaita victim. So a pathological liar anogona kunyeba to be kuti look like a victim. But mascientists anofunga kuti zvinhu zvacho zvinokonzerwa nervous system chamunhu wachona, kuti zvodori built ane app yacho mumuviri, but it's still under discussion. But vanhu vane antisocial personality disorder vazhinji vacho vanopedzisira vanenge vane vari mapathological liars. Vamwe vanhu vakamboita musoro injury, brain injury, or vane tumwe abnormalities mumusoro vanokwanisa kuita futi mapathological liars. But mapathological liars anonyeba zviri easy, effortlessly. Yeah, it's not effortless lying. Yokuti vanonyeba zvakaita mutserendende. Tinawo chinhu zvinoaffecta vanhu vazhinji especially famous people. But nhasi takafocusa on famous Zimbabweans. Kuti dzimwe dzenguva vanhu vamunoti ninge anonyeba komana aya murume anonyeba. One thing ndinoda ndikudze ndechekuti even though vachinyeba with no clear benefit, kungonyeba kuti nokuti vataura vangonyeba, let's not judge kuti vanyebe. Some of these things they actually want to believe in them. Kune nhema dzavanotaura vachitodzibhilivha ona ivo, zvokuti isu techiona kunyeba kwavo asi ivo vari kutozvibhilivha. Ona ndonhau iripo, vanotobhilivha nhema dzavo idzodzodzi. Saka ime mchiona munyebe, but munhu hapana munhu ari dangerous semunhu anonyeba obva abhilivha nhema dzake. Kuti komana pane nhoro yarohwa nechitima kuseruko, vanhu votakura magokoko vachienda kunocheka nhoro yarohwa nechitima. Iyo tanga kutobhilivha wotojoina vanhu ivo kuti
pamwe zvandataura chokwadi pamwe nhoroo zveshoorwa iye atiza kuti hakuna charwa kutotakurwa nebhasikiti hombe kudarika revanhu vaenda vaudza vanyebera. Munhu akadero tinomuti pathological liar. Variko ende vamwe vacho vanhu vari famous, vamwe vacho motori mafollowers avo, vamwe vacho vanhu havane vanonyeba most of the time kungonyeba just because vataura. Vamwe vacho vanonyeba zvisina kana benefit kuti kamushata kuwandinyebererei kuti unemba kuchitunhisa kana unemba kuborodhero. I didn't even need imba yekuborodhero and I didn't even love you for that. Kana kuti umwe munhu anogona ngokunyebera mastora vanogona kuva dramatic, complicated, just zvokuti anenge so detailed but ari dramatic zvokuti in the end unomuona hero. Ivo anofunga kuti pandinobuda pastori iyi ndinobuda ndahero, ndiye akazoseva munhu, and even their behavior sometimes vanoacta in such a way that in the end munovaita hero. Ndiye akazobetsera munhu uya yanga ari nherera, ndiye akazomurudza munhu, ndiye akazodini kana ari mapastors, ndiye akazonamatira kamunhu yanga udofa akapepuka. So they are so dramatic in their activities. They actually believe in themselves. Vamwe vacho vachitobhelieve kuti mahero, vamwe vacho vanotobhelieve kuti without them nyika ifambe, Zimbabwe yadona without them. Vamwe vacho funga ndo akabata life yenyu mese. In their own life, and we to believe in those about it. My pathological liars, they are very good storytellers. And my stories are actually detailed and colorful. Even though are over the top, but they can be very convincing. You can be convinced. Really? Really? Yeah. So papo chinoita status yako ku Facebook chinonyora kuti vakomana Ningi is a hero. Zimbabwe yazodede. That's pathological liars. You know? But they usually do two things. They either portray themselves as a hero, sometimes as a victim. Vakaona zvisingaita vanoita ma-victims. Zvazvikunosara chimudzira haumana ngatitei GoFunding ngatibetserane guys, let's help this person. No. Zvinhu zvakadai zvisi fair. They are so good at it. You know, they seem to believe the lies they tell. Like I said earlier, ndopa vane danger ipapo kuti vanototaura nemaidzodzo zvokuti vanotopika kana nambuya kuti ndopika achinyeba. Deep down I'm going to believe exactly what you tell us. They are very eloquent. Very eloquent, you know. Ukatell stories avo havanyanyi kuziya fiction. Zvinenge zviri fiction. Vanoita senge vasingazivi kuti iyi fact, iyi fiction. Mukubhiliva kwavo zvezvida kungoita senge zvienderana, but they are very eloquent. So vamwe vanoti hanzi munhu uye hatarise munhu kumeso kana chinyeba and stuff like that, but some of these things inongoriwo kufunga because culturally isusu tisingatauri vana bereki babedu takatarisa kumeso. But what I'm trying to say ndezvokuti some of these celebrities vanenge vane that pathological lying up mumuviri yavo yekuti they can act as victims, they can act as heroes. Ndiye akasimudza ngwipaka uyu, ndiye akazosimudzira. Ndingati munhu wese ane tunhema twake, but kune ndingati statistics dzinotidzo munhu wese anotaura at least 1.65 lies every day. Munhu wese ari normal ane nhema dzanoreva 1.65 lies per day, which means andopota atosvika nhema 2 per day. But we call these white lies. White lies. Pathological liars are not finding my white lies. My pathological liars are not habitually, are not consistently. And afterwards, why really? That was pointless. And they continue. Again, my examples, nema, small fibs, very harmless.
zvinema zvokuti unombofuta iwe hai okay wochiona munhu akafuta. Zvinema zvazviri harmless zvazva zvisina malicious intent, you know. Zvimwe zvaunotya kuti ukaudza munhu chokwadi unomurwadzisa kana kuti ungazoenda in trouble, kana kuti zvimwe tunema-nema, how are you, zvinema-nema zvidiki diki diki. Ma-pathological lies, ma-celebrity anenge ari ma-pathological liars haana that nema idzodzo. Vane nema dziya dzokuti vanozitora as fact. And kune tunema-nema totoita everyday, ndine headache, apa noitoda tosaenda kumeeting, kana kutoti ndatobhadhara bill ya ndabhadhara asi uchisati wakanganwa. Kana kuti ndanonoka basa ndakatsika chipikiri chazodii. Zvinema-nema zvazvo kuti uri kunyeba nokuti zveshosho uda kuti manager wakasafunga kuti wanonoka kumuka, andoona. So ma-pathological liars anoita frequently, they are compulsive, zvinokontinya and hapana reason, sometimes kichoro gain iripo and zvinokontinya. Each time vanhu vataura unoona kuti pane victim, vanopedzisira vari victim kana kuti ari hero. Havana guilt conscience, anokunyembera dzimwe hombe nemahombe so zvigomitira normal mese munhu anyembera vanhu kauyu, munhu anyembera vanhu kauyu, munhu atsotsa vanhu kapa, munhu ari kutsotsewa kapa. But iye kwari zvezviri normal. Ndo atinoti ma-pathological liars. Saka you need to study. Mazati kana wakanga waziya ma-characteristics iwaya kuti kune munhu ari pathological, uyu munhu uyu munyebi uyu, zviri muropa. Anokunyembera even kana palive, chavye kunyembera palive, so agoconvince nenema. Kana kucreate a false history. Kutotaura kuti ndakambodai ndikatogwa ndikakandwa muchizarira ndikapfigirwa shumba dzikandinanzva magokora dzikadidi, zvazvo kuti achizobudemo kuti akaputsa dyiwa neshumba ka ehero. No. Vamwe vacho they can even actually claim kuva nezvirwere zviri life threatening vasina. I'm not saying pane vanhu varudero, but ndiri kutaura kuti this, when we study in psychology, pathological liars, they've got no limit. Vanogona kunyebera ndakaita accident ndikatsipa ndikagurika ningi yangu ikabviswa. They can do ma-claims akadelo, life threatening illnesses vasina. Some of them vanoita telling lies to impress, kuti I'm related to, kana kuti I'm related to sorry, so munhu ari famous. Uya ndibhururu wangu ndinotodya naye every day, ndinogara naye mukadzi uyoyo, unoziva. So do you want to identify my pathological liars or not? The most important thing is to know, as a fun, to know kuti unoziya here how to determine panonyebewa nepasiri kunyebewa. This is to allow us to live in reality. Because unokuvara nekuita competition, unokuvara nekutenga zvinhu uchiteedzera celebrity risingatenge zvinodhura. Anogona kutenga zvimwe zvakaita guchi zvisiri original zvamunofunga kuti achiuya achikudza kuti anenge ane information yekwazvinotengwa kwazvinodhura. Kumashops anoona kunana Avinicos zvoita 49.99, 69.99. Iyo unotenga kumupedza namo asoya achiti munoona t-shirt yandakatenga kuAvinicos. They are pathological. Vanhu vari pathological zvazvo kuti you can't compete nemunhu ari pathological. You risk going off pocket, buda muhomwe chaimo uchiteedzera munhu ari kuita yatinoti pathological lying. Vanowanzotaura nezvema-experiences, accomplishments, pese pavanobuda vari hero. Chingava chikoro, ndakazodzidza ndikazodidika ndakazoaccomplisha this hero. Kana kuti mumastori avo kazhinji vanenge vachingori victim, kutsvaka kunzwirwa tsitsi. And mastori avanenge ari elaborate and very detailed, well practiced. So ukavabvunza mubvunzo so vanopindura quickly, ukavabvunza mubvunzo quickly, mibvunzo yacho ukavabvunza vachipindura quickly, zviya zvokuti very well rehearsed, but my response acho anenge ari usually very vague.
havanyanyi kukupa answer to the question asi vanenge vakupindura. However vanenge kupindura asi answer yacho ukazotarisa wawega but vaenda zvandapindurwa akapepe. Zvimwe zvaunovabata nazvo vane story 1 yavanokudza this week vagoidzokorora next week, saka inopedzisira same story with different versions because vanenge vachikanganwa madetails aya. Saka zvatingangokuadvisai now kwasara 4 minutes kundipedza because inofanira kuita 20 minutes chete. Pathological lie haidi kutsamwira, usaitsamwira. And don't lose your temper. Ndakudzai expect kuti vanokurambira ukavaburitsira pachana kuti apa wanyeba havabvumi. And just remember kuti nhema dzavo dzavataura it's not about you, ndivo. Please vasupportei, support these pathological liars. Be supportive, but don't engage them muzvinhu zvinonida honesty because unozova disappointed. Lastly, zvavanoramba zvacho varifei kuvanhu vakaita semadoctors havasi vakabvuma izvozvo. So ndonga ndataura imimi zvakwamuri manje kuti muzive kuti vanhu vakaita sevava vanobatsirika sei, vanokwanisa kuzvibatsira here kana vanokwanisa kubatsirwa. So identify these people. You don't need to tell them, but identify them. Each time you listen to somebody and they are trying to come up as a victim or they're coming up as a hero, is this celebrity pathological? Is this a pathological liar or not? And then assess a situation. I'm not saying having gay, but I'm just saying let's not get fooled. Story. Actually, vanenge vachitove pathological liars. Even in your family, unogona ngochitori nevamwe vanhu hopo vanotori pathological liars. So ndofunga kwanhasi I've helped you guys. We'll meet again pamberi apo when you watch this after ndatopedza. I'm doing these videos not really live, but I'm just doing them. I know that as you all muchangozosangana nazvo kana pane zvamunenge madzidza, subscribe to my channel Handleon Mapira. You'll find some music there. Ndinoimba zvakare, but tungoita zvemapsychology studies zvese zvatiri kuita ndakazviverengawo hazvisi zvangu, but ingokupai information yokuti you can actually live around people vari pathological. Munhu wekuti anonyeba zviri unnecessary, kungokurevera nhema dzisinganidwe. Unoita girlfriend yakadero inongokurenyebera zvino unoziva kuti even nyangwe yanga isina kukudza wanga usingairambi, even wanga usinganyanyi kuida, but yangokunyebera for the mere fact that anongokunyebera. Political parties as well, unogona kuwana imwe political party inongori pathological inongokunyeberai nepasinganide kunyebero. Tichavaka zvokuti tavaka zvokuti chavagadzira zvokuti just pathological, kungonyeba for the sake of it. So thank you guys. Let's watch and just follow our celebrities tichinyatsoziva kuti hatisi kuvictimizwa here, hatisi kuterwa advantage of here, kana kuti hatisi kungopinzwa panyaya dzasingapinde nevanhu vakaita senge pathological liars. Thank you so much. Bye bye.